As the political drama continued to unfold munyika yeZimbabwe, VP Constantino Chiwenga aiwa yesterday ndo vakazara pama-headlines, vazara pa-social media. Panguva ine yatoona kuti ma-pictures aVP Constantino Chiwenga avo pamwe chete naMini aiwa vari kuchechi avo akonzeresa chaos pa-social media. Vabva valinkiwa up naAlvin Nosonjanisa anozivikanwa kuti is the opposition leader, but panguva ino it lies in ma-Bible verses. Sanapinda mashuka anomuda nyoko panapa achidedicate kuna Alvin Nosonjanisa pamwe chete naVP Constantino Chiwenga. Subscribe or like or turn the bell icon. Tiona BBC on poster VP Constantino Chiwenga muri kuona amuda nyara chiti talking point. VP Chiwenga is now a Christian. Can we tell him that Bible verses doesn't work in politics? Like what we always tell Nosonjanisa. Let's talk. Mashoko panapa atukona akoroka pa social media achinokuwa VP Constantino Chiwenga chino atenda church services ku Roman Catholic Church. Panapa vanhu vanouya vachiti aiwa, as we are seeing kuti VP Constantino Chiwenga vava involved aiwa in a deep political turmoil yatuka ma-attacks aiwa akapawandira nokuda kwekuuya vachitaura kuti aiwa this is corruption hatichaidi iri kuita nyika yedu yeZimbabwe iparare, ende hazviziri izvo zvatikarwira kana zvatikaenda kuhondo. Panguva ino tiona VP Constantino Chiwenga vari paspotlight kunoatenda kwaanoita aiwa ma-church services ku Roman Catholic Church aiwa kwanyatsa kukonzeresa another chaos. Noda kuti people they are now seeing kuti VP Constantino Chiwenga aiwa vakumbodzokera kuchechi. Some are saying is going to repent kuti anyatsa kuprepare his own way aiwa kunge kana achinga kuzouya aiwa to presidents aiwa anopinda akachena all the bad ways dzakambofamba nadzo achiona kuti aiwa handichadzokeri zvekare. Mashoko anomudaitauka panapa nevanhu maspeculations arongotendera pa-social media. People are also asking kuti do you think kuti kuenda kuchechi aiwa kuri kuita VP Constantino Chiwenga kuchabetsera kuti vakusucceeda aiwa muthese issues dzepolitics? Mbudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu dzamafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.